manzwa ende chisingadiwi kudzinza kwenyu kunyangwe kwangu kunyangwe kwemwana uyu kunyangwe kweuyo kana ari musimboti anza unondoiona ndiyo ndandiri kwana Chikafa wakarambidzo Chikafa yachena yakwenda ndandiri kwana Chikafa wakarambidzo Chikafa yachena yakwenda ndandiri kwana Chikafa wakarambidzo Chikafa yachena yakwenda wakabika nemhamba dzekupwira takaita 1 week tiiperekedza zvakasiyana siyana kwazvakabva. Tichitarisa pavidhio yakabuda Sekuru Mukotsanjera tichitaura kuti taane svondo tanga tiri kwana Chikafa tichidzosera zvinhu kwakasiyana siyana. Zvakare vakabva vabika nemhamba yekunodzosera. Ndichitarisa nyaya iyi kwandiri manyepo hakuna chakadaro. Ana Chikafa vese takavabvunza, vana baba vese takavabvunza, handina umwe chete ari kuziva nezvenhau iyi. Tichitarisa nhau iyi pane chitsotsi chiripo, manyepo chaiwo chaiwo anonzi manyepo. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe, ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro panapa dango kutenda nekuda sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, takambozvitaura kudhara, toramba tichizvitaura futi nenyaya dzen'anga dziri kungomuka dziri kungoerekana dzakutongoone mbiri dzisiko, mbiri dzekunyepa, kuti vanhu ava vanoda kungwarirwa, vanhu ava vada kuchenjererwa. But vamwe vacho vanouya panapa vachitituka, vamwe vacho vanouya panapa vachitishora, vamwe vacho tikataura vana papa ekuchechi kwavo vanonyunyuta, vanototituka nezvana amai vedu chaizvo. But isusu tinozongoita zvedu mwoyo murefu nekuti chinangwa chedu panapa ndechekuchenjedza vanhu nekusvitsa shoko kumunhu mumwe nemumwe kuti anzwisise, aone, oziva chokwadi. Handitika ndinotaura futi panapa kuti kana une nyaya yaunayo yauda kufambira, ndibate, namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen. Handitika kana uine bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate futi pasame number ipapo. Handitika tofambira bhizimusi rako. Handitika right now panapa pana mukoma wangu wakandibata wekumhuri kwaChikafa. Vakataura kuti holi pane nyaya iri kuitika yakamira yakadai, ini handisi kunzwisisa zviri kufamba sei. Ndikataiwa mukoma wangu, nyaya idzi ndo dzatinoda ende nyaya idzi ndo dzatoda sei dzatinofambira. Handitika so at the moment ndinawo online, but ndoda kuti ndingokutsanangurirai nyaya yacho kuti iri pamusoro pani, iri pamusoro pa vanonzi Sekuru kana kuti Dr. Mukotsanjera. Ameno kwa vaibatawo basa, ndicha kuplayera clip racho moita sei moriona. Vakataura kuti masvondo apfuura aya tanga tiri kumhuri kwaChikafa tichibvisa mweya, tichichenesa musha. Ende mhuri yekwaChikafa yazvinzwa ikashamisika kuti ko isusu mhuri yekwaChikafa iri kutaurwa nadhokotera ava Sekuru Mukotsanjera ndeipi iyoyo, nekuti isusu mhuri yedu yese tinoiziva. Ko kana dai zvakaitwa nana bamukuru, sei zvisina kusvika kwatiri isusu vaning'ina? Kana dai zvakaitwa nana Sekuru, sei zvisina kusvika kwatiri isusu vazukuru? Mawani saka ndonyaya yatoda kufambira. Mhuri yekwaChikafa yauya kuzochenesa zita rayo kuti Sekuru Mukotsanjera ava meno mhuri yekwaChikafa yavanga vanavo. Ini ndakatomboitawo effort ndikati ndivabate, ndikataura nasekretary wavo ndichakuplayirai the voice note futi ipapo mozvinzwira mega, nekuti inini handingoite nyaya dzisina umbowo, ndinofamba nedingindira rekuti umbowo. Akamva angopinda mubako mbafuga musoro, mbandaisa question mark, mbandaza kuti uyu munhu anenge suspect uyu. Handitika right, tisingatambise nguva, rega tipinde munyaya. Manzwa
ende chisingadiwi kudzinza kwenyu kunyangwe kwangu kunyangwe kwemwana uyu kunyangwe kweuyo kana ari musimboti anza unondoiona ndiyo ndandiri kwana Chikafa wakarambidzo Chikafa yachena yakwenda ndandiri kwana Chikafa wakarambidzo Chikafa yachena yakwenda ndandiri kwana Chikafa wakarambidzo Chikafa yachena yakwenda wakabika nemhamba dzekupwira takaita 1 week tiiperekedza zvakasiyana siyana kwazvakabva handizvo nhasi ndati nemimi handizvo ere wakomana zvinhu zvamurunzidzoketsai mururamba nazvo makadzotsera here zvamanzi mudzotsere mukoma wangu makadii ndinofara hangu DJ munofara here aiwa tiri kuchengetwa ari sei mabasa mabasa tinawo mabasa kungodaro daro ndimi mati kudai rega ndiuye ndizochenesa zita remhuri munokwanisa kungotitsanangurirawo muchidimbu kuti zviri kufamba sei kuti tizosvika patiri panapa ipapo ndinotenda DJ nekutaura kwenyu chekutanga ndatiregai ndizvizivise first vanhu vasazoti aiwa munhu hakuna munhu akadaro hatimuzive inini zita rangu ndinonzi Mesaya Chikafa ndinogara kwaAru ndatsanangura hangu zvakawanda tinana Chikafa isi tinobva kuinyanga ndokumusha kwedu tinana Chikafa vari kuinyanga tinana Chikafa vari muHarare vari kwaMutare vari kuChinhoi vari kuKadoma vari kuBedbridge yese imhuri yekwaChikafa tichitarisa pavhidhiyo yakabuda Sekuru Mukotsanjera vachitaura kuti taane svondo tanga tiri kwana Chikafa tichidzosera zvinhu kwakasiyana siyana zvakare vakabva vabika nemhamba yekunodzosera ndichitarisa nyaya iyi kwandiri manyepo hakuna chakadaro ana Chikafa vese ndakavabvunza vana baba vese takavabvunza handina umwe chete ari kuziva nezvenhau iyi tichitarisa nhau iyi pane chitsotsi chiripo manyepo chaiwo chaiwo anonzi manyepo kana tichitarisa nhau iyi asi zvazvakanakira makamera anorekodha makamera zvaanorekodha tikatarisa zvakare pane mupurisa wamambo Mutasa anga aripo hatizive kuti ipapo toti futi manyepo acho akanyebwa pamberi pamambo Mutasa ivo mambo Mutasa vacho tichavadawo ende tichasvikako ndigonyatsozwa kuti chiremba wenyu zvaari kutaura akazviwana kupi ipapo tichapafambira tichitarisa nhau iyo isusuwo sana Chikafa kana vane umbowo hwakazara kuti aiwa kwakabikwa mama kana vane umbowo hwakazara kuti aiwa ichokwadi takanodzosera tinofaraka zvinhu zvinenge zvakanaka zvinenge zvaitwa mumhuri hazvivanzwe zvakare hatizvitize tinotozvifarira kuti aiwa pakaitwa chinhu chakanaka asi chada kuzivawo susu sana Chikafa kuti hongu panana Chikafa vakaenda kunodzosera ava ndevapi vekupi pamwe hativazivewo tigovaziva semhuri handi ndizvozvo chada kuziva ndevapi ndevekupi zvakare zvakaitikira kupi zvaitika sekudaro ko isusu vamwe sei takasarawo hatichaziva chaachitsotsi chinenge chakuitwa pamweka ivo zvavanotaura kuti sikireti vanhu vanenge vachirasirirana zvinhu hatichaziva pamwe tisu takarasirirwa isusu kutozivawo kuti ndevana Chikafa vekupi zvakaitika musi warini zvakaitirakira kupi zvikafamba sei sekiritari wavo chatinofara futi semunhu anofamba nasekiritari semunhu akadzidza tinenge tichasira sekiritari wavo anga ane maminitsi kana ainawo maminitsi kana vachizvichenesa nhasi vachiti vari pachokwadi vaitaura chokwadi havana kunyeba tinotika maminitsi ngaabude umbowo ngaubude tozodawo kuziva zvakare kuti ko sei isusu takasiyiwawo panocheneswa musha pamwe isusu tingorombawo zvingozasa marori kudarika wachonawo wakanodzoserawo tinodzosera pamwe chete semhuri tinge mhuri yedu yakachena tizive kuti tiri kufamba pamwe chete semhuri tochitenda kuti Sekuru Mukotsanjera igamba revasimboti igamba revatangwena rakatumwa kuzorwa hondo dzavasimboti nekuchenesa musha wevaira simboti totendaka tochizovachenesa kuti aiwa nhasi uno vane rudo vakabatanidza musha wekwaChikafa vakatibatanidza tese asi zvanhasi aiwa tikuzviramba manyepo apo wakanyebapo
Kana vachiti ivo vari pachokwadi, tinokumbira vatipo umbo, vazvichenese, vazviratidze kuti aiwa zvishuwa ndiri pachokwadi. Asi zvamanje manje matsotsi. Pane chitsotsi chiri kuitika. Zvakare chitsotsi chavo tichachiburitsa hedu pamberi apo. Ende tichaburitsa chokwadi. Hapana achanyara kumberi kwatiri kuenda ikoko. Yotoda kunyatsoziva kuti vari kumbobata sei, zviri kufamba sei. Saka ndo zvandingatsanangure muchidimbu panyaya iyoyi. Right, nyaya iyi ndo zvairi hama dzinodikanwa, ndo manzwiro amuri kuiita. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinoshamisa kuti wozongonzwa kunzi kumusha kwenyu kwakanodzorerwa zvinhu, iwewe uri pati yefamily hausi kuzviziva, uye wobvunzawo vamwe vacho havasi kuzviziva futi, vamwe vacho wobvunzawo dzimwe hama hadzisi kuzviziva, kureva kuti panenge pane chitsotsi chinenge chichiita chichiitwa. Vanhu vanenge vangoshandisa mazita kuti tanga tiri kwanhingi tichidaiso tatiri kwanhingi tichidaiso. Zvinhu izvi mukazozviona pamasaisai pamambure panapa, you end up believing kuti sekuru ane simba, sekuru anobata, chakati handiti kana. But nyaya hombe iripo ndeyekuti mhuri yekwachikafa irikuda kutsvaga clearance kuti zvinhu zvibude pachena, zviite transparent kuti sekuru mirai ndichaplaya voice note manje ndakataura nasekretary wacho, ndikataura naye kuti ndezvipi zvamakanoita haana kukwanisa kupindura, ndekupi kwacho kwamakaenda haana kukwanisa kuita sei, haana kupindura. Chakangotaura akangoti ndeupi wacho Chikafa, nekuti ana Chikafa vakawandisa. Pandabvunza kuti vakawandisa but mimi kwamakaenda ndekupi, akatadza kuita sei, akatadza kupindura. Handitika ndo mamiriro akaita sei, akaita nyaya iyi. Saka kana tichiuya nezvinhu zvakadai so panapa, hazvirevo kuti toda kushora munhu, hazvirevo kuti toda kunyadzisa munhu, but toda kukupai information muzive, muona kuti kana maakuzoenda ikoko, kana maakuzoona dzimwe nyaya dzichibuda paintaneti apa, musamba mangomhanyira kuti uyu anogona kana kuti uyu haagoni. Munotangawo manzverawo, mobvunzawo vamwe, moona kuti chi aiwa ichi chokwadi kana kuita sei, kana kuti kunyepa. Handitika so zvamanje ndoda kuplaya the voice note racho rakaitwa nasekretary wacho achinditumira, muzvinzwire mega. DJ nyanyu ndainzwa mukuti wana secretary wa Dr. Mukotsanjera izvezvi zvivari mumatare, ndichangovasvitsira nyaya yenyu iyoyi, asi andisingazivi zvangu makapiwa here vhidhiyo racho sekuru vachitaura izvi, makanga makaripiwawo here vhidhiyo racho, tione kuti zvinhu izvi zvakataurika here kana kuti hazvina, kana zvakamira sei. Nyaya yacho tiione kuti toibatanidza, kozi toda kuona kuti Chikafa akauya kudare ndopi, kozi vana Chikafa wacho wakawandisa, handidi kunyeperai, wakawanda. Saka kuti ndizvirambe, kuti ndizvibvume, ndinganyepe. Toda kuona vhidhiyo racho, taaripiya nevhidhiyo, taurai naye zvakanaka, okutumirai vhidhiyo, motipo vhidhiyo racho tiriuone, kozi vana Chikafa wakawandisa. Maita basa DJ. Right, ndo sekretary wawayo vhidhiyo marinzwa iro patanga vhidhiyo rinoiri vachitaura kuti ndokwanga tiri tichibata basa. Handitika hapana chimwe chatingabvise kana chatingawedzere, nyaya iripo ndiyo nyaya iri pachena. Kubva ipapo zviringonzi sekuru ari mudare, nanhasi sekuru havasati vabuda mudare, tikutraya kuti tivataure navo, tiite sei tinzwewo side ravo renyaya, but vakapinda mubako vakafuga musoro. Ndopaipa ndozopedzisira ndakutaura kuti ava vanhu ava vane chitsotsi chavanoita. Anogona kunge achirapa zvake musana, anogona kunge achiziva gwenzi remudumbu, but anozopedzisira akuwedzeredza nezvimwe zvinhu, akuzviita kunge anoziva zvese, but kungobudira pachena kuti izvi handizvizive muzukuru izvi, inini ndinogona kuita zvakati nezvakati, izvi enda kuna nhingi, havadaro. Handitika right mukoma wangu, tichipfuurira mberi, manzwa nyaya iyi, manzwa zvaitika izvi, mabvunza hama dzese dzataura kuti hatina kwatakamboya, hakuna kwatakamboendwa, hakuna kana kwakabikwa doro, kwakabviswa mhepo mumusha, makafungei? Ndichitarisa nhau iyi ndakatoda kunyatsovedza kuda kunzwisisa kuti zviri kumbofamba sei. Tikafunga kuti hongu kana vakabvisa zvinhu zvakanaka, asi tichizotarisa kuti hongu ko kana zvakabviswa kwosei zvaitwa secret, pamwe tarasirwa.
pamwe tisu tapiwa mhepo idzi. Pfungwa dzangu hadzina kumhanya kuti pane chitsotsi, asi ndakafunga kuti nditsvagiridze kuti zviri kumbofamba sei. Asi mhinduro yachona handina kuiwana yechokwadi apo sekutaura kwanga vakaita. Saka ndakati timbonyatsonzwisisana, vabude pachena, vatitsanangurire toziva kuti vamire pachokwadi. Kana vakamira pachokwadi tinotenda. Kana ivo pamwe vakaresva kutaura havo semunhu anoshanda nemukomana wavo, vanoti mukomana wavo anovaudza matare amenoti anonzani marangu andanyamuzurura. Pamwe vanga achakarara asati amuka kuti vatange basa, pamwe vakapotsa kutaura. Kana kuti vaida kureva ivo kuti vana Chikafa ndimi maane jana rekuchenesa musha, ndimi maane chijana chekuungana, muchafanira kuita svondo, muchafanira kubika nedoro tichinodzosera. Hatizive kuti pamwe vakaresva kutaura, pamwe vakakanganisa kutaura. Saka tinombovapa benefit of doubt, asi kuda kutonzwisisawo nekuziva chokwadi. Ndiri kubata ipapo. But inini ndakaita effort yekuti reach out kwavari, ndikataura nasecretary wacho, ndakatongora dzonge munhu asina kana basa nazvo, akangoti Sekuru ari mudare nanhasi haasati aita get back to me kuti andipo side of the story rake. Saka inini ndikangoona zvinhu zvadaro, it becomes fishy, ndandatoisa question mark, because inini kana ndakaenda kuCape Town ndikanoita show nemhuri yekwachikafa, mukandifonera mukati inini holi sei wakaenda ukanoita show nemhuri yekwachikafa ndisipo, wakaita nani? Ndogona kuudza ndakaita naGerald, kwakuna Rudo, kwakuna naSekuru Ningi, munowaziva here? Mumati ndinowaziva. Hapana chinhu chinombonetsa apa. Kana zvinhu zvingori clear, vanofanira kungosenda message kuti aiwa akauya Chikafa ndinhingi muzukuru wakati kwakati, kana kuti tatiri kumasvingo panzvimbo yakati kune mhuri yekwachikafa iri ikoko. Hapana kana kumbowanda kunodiwa. Saka nanhasi haasati andipindura, ende ndakangomirira pamwe Sekuru ari busy vari mudare. But inini ukangweri kana wandipa treatment yakadaro, ndatoziva kuti uri munhu wefake, uripo pakunyepera vanhu. Tinouya newe panapa toda sei tokuexpose kuti zvauri kuita izvozvo hazvina kunaka. Kana chiri chokwadi kuchinonetsa kutaura here. Chokwadi hachinetsi, hachitore nguva. Plus zvinhu zvakanaka, imi DJ mukatenga moti yenyu yakanaka inoswera kuvanzwa here. Tinongobuda pachena toiona, toziva kuti pakaitwa chinhu chakanaka. Kuchenesa musha hachisi chinhu chakashata, chinhu chakanaka. Asi chataramba isusu kunyeberana nechitsotsi ndochatiri kuramba. Asi kana zvakaitiko hazvo mune nzira yachona, tiri kukumbira umbowo hwachona tochenurana. Kana tirisu nhasi takanganisa, inini munondoona ndichifara kuti aiwa hapaipai takafunga zvisirizvo. Sekuru havakatumwa vari pachokwadi. Ende zvakati muchandiona inini wachona ndichange ndiri wekutanga. Asi kana vanhu vasati vandoona, vabva vaziva kuti aya manyepo aya. Saka zvikaitimbomirira pamwe vachabudawo, vachatitaurira. Aiwa ndizvozvo. Aiwa mukoma wangu, ndinokutendai nenguva yenyu, but ndinokumbirawo kana mune mashoko ekupedzisira amungangode kungotaurawo kuhama, kushamwari, kune vanhu vese vakateerera panguva dzino idzi. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti kumhuri yeZimbabwe, kuhama, kune vese vachateerera, isusu hativengi munhu, asi chatinovenga mabasa akaipa. Isusu hatisi kushora, hatipo pakutuka, asi tiripo pakuburitsa chokwadi. Chatinochema isusu chokwadi. Nhasi uno zvikanzi semhuri yekwachikafa taungana tikanzi handei, isusu vachona hatirambe. Nevasingade vacho tichavakwekweredza tinge tiri pamwe chete. Chatiri kuchema ichokwadi, chatiri kuchema musha wakachena, chatinochema kuwirirana nekufamba zvakanaka. Tinonzi rudo. Rudo chairwo haruonekwe nevari kure, asi runotangira mumba. Inini ndiri panapa, ndiri ana Chikafa, ndiri mera Simboti. Sekuru Mukotsanjera isimboti. Tiri vamwe chete, tiri mhuri imwe chete, asi tisu tinofanira kutanga kupupura rudo rwavo. Asi mukaona zvakaita sepapapa, ndinotaiwa pane kachitsotsi, ngatitsvagei chokwadi tichiwane pachena, asi tichachiwana zvedu. Ndatenda. Aiwa mukoma wangu, ndinokutendai nenguva yenyu, ende ndinovimba
kuti vhidhiyo iri Sekuru Mukotsanjera vachariona ende vachauyawo vachipindurawo kana kuti vachandibata panhamba dzangu ndidzodzidzo dziri paskrini idzo, uyezve sekretari wavanadzo nhamba dzangu ndakatombokurukura naye, vouyawo vochenesawo saidhi ravo renyaya nditika but pari zvino timbori pa 50% kuti ichokwadi kana kuti kunyeba, tombomirira ipapo. But vakasadzokawo muchaona tichidzoka panapa tichitaura kuti honai papera svondo, papera mazuva 3 havasati vadzoka kwatiri kuti vatiudze kuti zvakamira sei. Ndopateta kuchitaura futi ta 100% sure kuti aiwa munhu uyu itsotsi, aripo pakubira vanhu, aripo pakunyepera vanhu. Handitika siya comment mucomment section kana wakambosangana nedambudziko rakadai so vanogona vasiri Sekuru Mukotsanjera, variwo vamwewo, uya nazvo panapa tijekeserewo vamwe, tiite sei tizivewo, because zviri nani kuti ndiende kune munhu wandinoziva kuti imbavha ndiri kunobirwa ndichiziva, pane kuti ndiende kune munhu wandinotemba ndonosvika ndobirwa. Handitika so ndonyaya yanga tingori nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, thank you very much for watching and thank you for supporting .5 Creative Studios. It's bye for now.